Oh my goodness, guys, this is really an act of kindness. You know, life tests us constantly, and it's really hard to be nice and good to others all the time. But my Bible here on Luke 6 verse 31 is saying, and as you wish that others would do to you, do so to them. Like Zatawana, this guy anonga mari and vanhu vadonedza mari avaona, and he decided kuvadzorera mari, just as you wish kuti mumwe munhu akuitire zvakanaka newe wamuitire zvakanaka. Mumwe wake anga asingatode kudzosera mari, but iye nemwoyo wake wakanaka adzosera mari, adzorerwa mari yake afara kunyange zvake anga airasa. So there are situations and things that happens muupenyu hwedu every day of our life. We would want vanhu vakawanda vakadai so. We would want someone to feel for us. We would want someone kuti atange kutifungawo semafungire aanozviita iye. Atidi vanhu vari selfish. You know, if he was selfish, anga changononga mari obva aenda ozvibatsira ega. But zvaaita izvi zvakatonyanya kunaka because kana Mwari vatomuona kuti aita zvakanaka. So we really need more people like him. And tichikontinue pa chapter iyoyo, chapter 6 pa verse 32. Pakanzi, if you love those who love you, what benefit is that to you? There is no benefit in loving somebody who loves you already. Mwari vari kuti ida nevasingakude ndozvinokubenefita, ndozvinoratidza kuti moyo wako wakasununguka, ndozvinoratidza kuti moyo wako unoregerera. Ida asingakude iye, vanokuda ivavo nevasingakude. Because hanzi, for even sinners love those who love them. Even vanotadza vaivai vanotodawo vanovada. Saka wasiyane naye, iwo musiyano uripo ndeyekuti iwewe ida vanokuda nevasingakude, nevanokushuwira futi zvakaipa, nevari kure newe kana vausingazive. Kana ukasangana nemunhu kutadza kumubatsira ikoko, iwe uchiziva kuti unokwanisa kumubatsira, ndo zvacho zviri kurehwa izvozvo kunzi ita zvakanaka, be kind hearted, be soft hearted. Kana vanokupopotera, kana vanokutuka, kana vanokushora, kana vanokudzikisira, just do love them. Do love yatiri kutaura nezvayo panapa. Do good. We really need more people like these guys, and with no doubt this whole world, pasi rino rese, with no doubt it will become a better place, and we would enjoy kurarama tiri panyika panapa tichiitirana zvakanaka nevamwe. I hope this really helps somebody. I just hope kuti wabatsirikawo sekubatsirikawo kwandiri kuita inini. Pane zvinhu zvatinodzidza every day, pane zvinhu zvinoitika every day, but there comes a time yekuti unonyatsonzwisisa zvinhu zvawanga usingambokwanise kunzwisisa before. As kunzwisisa kwandaitawo nhasi, I hope zvabatsirawo newe mumwe wangu. Until next week, guys, please don't forget to subscribe, like, comment and share. I would also really want to hear my comments enyu zvamunofunga, guys, and also if you have something that you would want us to do next time, please say imomo comment section imomo, and we will do it again. I love you so much, guys, but don't forget, God loves you more. Be kind.